of a strange woman. Toda nditaura hama dzangu pamusoro pemamwe macircumstances anosanganikwa nawo mulife ausina kuzvisarudzira but awakangosangana nawo wakaberekwa zviriko zvakangowanikwa zvirimo muupenyu hwako. Ndaimbotaura last week street nichiti pane pamwe pekuti unotoona kuti ndakauya panyika ndiri kuminus kana ndakauya maybe nekunonzi wrong side kwekuti uri mwana wechifeve uri mwana wembavha because chifeve munhu anotobereka mwana, mbavha munhu anotobereka mwana, murombo munhu anotoberekawo futi mwana. Saka vanhu ivavo vese vanhu vanotoda kurarama ende vana Mwari anogona kuvanzwa vakachema kuna Mwari. So zvinoita kuberekwa mubarika zviri possible upenyu ihwohwo zvinoita kuberekwa uri mubarika. Panapa Jefta ari kunzi nevamwe vana ibva pano nokuti ya a son of a strange woman. Shoko robva rati Jefta aiva mwana wechifeve. So I want you to see this. Jefta haasi chifeve. Jefta haana ufeve hwaakaita but ufeve uri kuiswa pamusoro pezita rake uri kuafekta upenyu hwake. Haana chaataita chakaipa asi kune zvakatoipa zvaakuitika kwaari nekuda kweenvironment kwesituation yaaberekerwa mairi. Kune maissues mulife ari beyond your control and ari kutokuafekta today. Koma jeri makota pariseko pa how mine kuriseke kublowa. God bless you. So mulife zviriko kuti unoberekwa muenvironment yausingade ine maissues ausingade but anokuafekta. I'll give you an example. Murume anonzi Lot paakandogara muSodom nefamily yake zviri pachena kuti chiri kutadzisa vanasikana vaLot kuroorwa. Haisi nyaya yekuti vanga vasiri beautiful kana kuti vanga vasiri mavirgins but inyaya yekuti environment yaakandogara yeSodom neGomora vanhu vaiita ungochani. Lot haana kubvira ava ngochani. Lot haana kuita ungochani asi ungochani wakaafekta family yaLot. So there are times yekuti you are not part of the system but the system will actually affect you. Handizvo zvaunoda zviripo zvacho hautombozvidi but uri muenvironment yekuti even zvausingade zviri kuafekta life yako. Life ine macircumstances akadaro. Pandaverenga pati Jefta aiva mwana wechifeve, mai vake vaitonzi a strange woman. Iye ndokubva atodzingwa pamba nevakoma. I want you to see this picture. My brothers chavasiri kuunderstanda the blood ropa riri muna Jefta ndo the same blood ravainaro but vari kumujaja on the account yaamai vake kuti uri mwana we a strange woman. But according to DNA, according to the blood, Jefta nevakomana vari kumudzinga they are the same. Vakafanana. Ropa raJefta neropa remabrothers ari kumudzinga vamwe chete. They share the same father. Baba vavo munhu one. But vakomana vari kuti nokuti you are a son of a strange woman ibva pano. So chiri kudzingisa Jefta pamba chiri beyond control yake iye Jefta. But ndoda tunotise chimwe chinhu ukaverenga further. Jefta adzingwa pamba, Bible rati he fled from his brothers. Ndokuenda kunzvimbo yanzi the land of Tob. Ariko ikoko ndokubva atanga kutungamirira boka revanhu vakava neresults ari tangible akanzwika nekwaIsraeri kusvika mazuva ekuti pakaitika hondo against Israel vanhu vakati we need the quality of a leader anenge Jefta. So disadvantage yaJefta yakamudzingisa pamba yakamupusha ku a place inoita kuti agone kumanifesta the quality ye-leadership yanga iri hidden mari. Oh, my son is here today. You want to greet people? Awanokwenda kuchikora ndika exit day. Okay, say hello viewers. Hello viewers. How are you? How are you?
I'm Divine Muparinga. I'm Divine Muparinga. I've just come to greet you. I have just come to greet you. Okay, my son, go and play. I'll come. Yeah, that's my boy. That's Divine Muparinga. Sorry. Angopinda, eh? Anyway, mukomana unonzi Jefta. Chaita kuti agone kudiscover the quality ye-leadership yakavigwa maari i-situation yaaberekwa mairi yaasina kubvira asarudza. Koleta Nyampinga, how are you? God bless you. Pesisa Nyika, God bless you. God bless you. Resistant Chikunya, God bless you. Libert MK, Kanama Peds and Okumbira Omunamatri, Apostle TF, Shiwenga Ministries. Oh, sorry, it's impossible, eh? Comedian cannot pray for the pastor. The pastor must pray for the comedian. It's actually the opposite. So Jefta ane unyanzvi huri maari wakonzerwa ne-environment yaadzingwa yaanga achigara kuti hunomanifesta kwaanenge atizira aenda. So actually he was not running away from the brothers. Actually he was not running away from trouble, but he was running into solution, into favor, into a place inodena manifestation the gift yakavigwa maari. Jefta gift iri maari haigone kumanifesta ari pamba pavo, inotoda abva pamba. So the push fact chiri kuita kuti abve pamba haisi choice, pressure. The brothers are not happy with him, vari kumujaja maringe zviri beyond control yake, haasi mwana wechifeve haana mhosva. So time yaari kubva ipapo. So there are battles in life you win by running away. I want to show you this picture. Jefta kwaari kumhanya achienda kuland of Tube, kwaanonodiscover the qualities of leadership ari maari, anozoita tadzoke back kwaIsrael as a leader. Haana kuenda there by choice. So I want to show you this picture. Kuita kwaMwari dzimwe nguva kunoita kuti nevanokuvenga, vanokudzinga mune zvimwe zvinhu, ugone kuenda munomanifesta your gift better. There are places dzausingaende by choice dzine favor nelife yako, dzaunoenda by pressure. Let me show you this picture. Luke chapter 2. Mary kuti aende nzvimbo inonzi Bethlehem, kwaari kundoberekera Jesu, Bethlehem reJudea, haana kuenda ikoko by choice sesarudzo. Truly it was a prophetic place yekuti ndokunoberekerwa mwana, but push factor yakandomusvitsa ikoko. Zvanzi Mambo Augustus made a degree. Mambo Augustus made a degree kuti munhu ese ngaabve pano toda kuita census. So there was a push factor yekuti Mary na Joseph vaende ku Bethlehem. And the Bible over that when they got there, time came kuti agone kubatsirwa ave nemwana. So kune zvinhu zvinoberekwa mulife mako nepressure nehatred. Ruvengo uri muna Mwari runokupusha to a dimension, to a level, to a place yekuti unotozo discover kuti I was not aware kuti prophetically or by the grace of God I was supposed to be in this place kuti nchakaita sechichi chimanifeste mulife mangu. And nzvimbo idzo with common sense and your own understanding you will not go to those places. Nzvimbo idzodzo saka Bible richizoti when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise a standard, which means there are dimensions anongotrigwa when the enemy comes.
Sati chiti I'm scared. Kuti sei usina enemy. Or I'm worried. Kuti sei usina enemy. Why? Because there are dimensions, places, and levels dzaunogona kusvika muupenyu, because there are people who are against you. When the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise a standard. So there are standards dzinoitwa raised by the coming of the enemy. So Jephthah ari kudiscover the gift in him, nokuti kune vakoma vasiri kufara naye. Ane nyaya dzaari kujajwa nadzo dzaasina kubvira aita. Saka ndobva ndati kune madimensions. When the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise a standard. So kune mastandards anongetwa raised because there are people who are against your life. Iyo yekuti haunaka kumaka, hauna anotaura against your life, isign yekuti kune mamwe mastandards, madimensions hausingagone kupinda maari, because haapindike by prayer. Haapindike by prayer. When the enemy comes, muvengi paari kuuya, when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise a standard. Kureva kuti there are standards that are meant to be raised in your life, not by fasting, not by prayer, but by the coming of the enemy. So Jephthah is a champion. Jephthah is a leader. But the qualities a leadership ake another a place of practice, a place in a manifestation. So he fled from his brothers. Senyaya akatiza by understanding ari kumanyira mune blessing ne favor yake. So kune ma issues in life are beyond your control. Do not worry about them. Kune ma issues are kukuhaunta kwete nokuti une zvawakaita, but you were born in an environment yakupenda that black paint, red paint. Jephthah achisi chifere. That's ufe uri affect the life ya Jephthah. Hanzi uri mwana wechifere. My brothers ndokubva amudzinga pamba. But kwaakaenda kwakakonzera kuti imwe blessing yakavigwa maari igone kumanifesta. So mulife ndakadiscover kuti there are places dzausingasvike because ndo zvawafunga ndo zvawada, asi nekuda kwekuti ipfungwa yaMwari, ende Mwari vada kuti uende imomo, but nokuti hauna understanding nemaonero anokusvitsa ipapo, God can even use your enemies. Pastor Moses Ufumele, how are you? Say God bless you, Mwari wakuitire nyasha. So I want you to understand these people. Kune zviri beyond your control. Kune zvekuti hauna zvaungaiti, ndo zvakatongoitikawo kwauri. Haisi sarudzo kuva mwana wepabarika. Haisi sarudzo kuva mwana wechifeve. Haisi sarudzo yekuti vabereki ndokubva vatofa uri mwana mudiki unobvira wavaona. Haisi choice, haisi sarudzo. Zvimwe zvinhu zvakaitika muupenyu hwako zvaunogara uchichema nezvazvo zviri beyond your control. I assure you, crying zviriko, unochema nokuti zvinorwadza, but you must look at life this way. Mwari vane chirevo munyaya dzako. Sister Kune, muri seiko ku Australia, may the good Lord bless you. So kune zvinhu zviri beyond your control. Zvaigona kunge zvichikuchemedza, zvichikuhaunta for a long time. Vanhu vachikulebhura mazita, vachikujaja, yet hauna zvaungaite. Zvinhu zvakatongoitikawo muupenyu hwako. Hausarudze kuva mwana wembavha, hausarudze kuva mwana vabereki vasina mari, hausarudze kuva munhu akaremara, hausarudze kuva bofa, hausarudze kuva any situation inenge iri kudisadvantage. Hakuna munhu unoda kuenda kudisadvantage, but life pachayo inodaro.
life pachayo inodaro. Unoberekwa muenvironment yausingafarire, zviri beyond your control. Jesu akaberekerwa kumenja kuchidyiro chemombe. Haisi choice. Choice vaida kuberekera mwana munzvimbo dzakanaka, muzvipatara vakashayiwa nzvimbo. So kwaaenda kumenja kune chirevo chekuti yatoo protection. Matthew chapter 2. Nekuti Herodhi paachatevera achida kuuraya vana, haagone kuuya kumatanga nokuti ari kutsvaga munhu kwete mhuka. So Mwari une chirevo mudisadvantage yako, Mwari une chirevo mudisadvantage yako, Mwari une chirevo. Musituation iyoyo Mwari une chirevo. So my prayer and your prayer this morning, God strengthen me. Baba ndisimbise, Baba ndiwanire nyasha, Baba nditungamirire, Baba ndigonese. Ndiri pano saJephta Mwari, mune chirevo neupenyu hwangu, mune zvamakaviga mandiri Baba, zvinofanirwa kumanifesta, mune blessing nefavor yakavigwa mandiri Baba. No matter my enemies asimuka zvakadii, but one thing I know, you are faithful, you are mighty, you are awesome, everlasting Father, Ancient of Days, the Holy One, the God of Israel. Father, we thank you. We honor you. We glorify your name. We give you praise. We give you honor. Muri Mwari wakatendeka, munoramba makatendeka. Muri Mwari wakarurama, munoramba makarurama. Muri Mwari wenyasha anogona, munoramba muchitida nokutirwira. Baba ngarikudzwe zita renyu, mutsvene ngariongwe zita renyu Jehovha. Wenyasha wakatendeka, Mwari wamasimba ose. Zviriko Baba, zviri beyond my control. Zviriko zvinorwa neni Mwari, zvandisina kuronga kana kuita. Zviriko Baba zvinorwa neni nokuda kwenzvimbo yandakakurira ndikaberekerwa. Zviriko zvinorwa neni Baba nekuda kwedzinza randinobuda mariri. Zviriko zvinorwa neni Mwari wangu, asi ndazvinzwa. You are the God of Jephta. You are the God of Jephta. Munorangarira mwana wechifeve, munorangarira nyangwe vanodzingwa mumisha. Muri Mwari wakatendeka, muri Mwari wakatendeka, mune chirevo Baba, mune chirevo Jehovha, mune chirevo changamire, mune chirevo mutsvene, makatendeka makarurama Baba. Yava sanda la bosha, riba zayandele bosukeri amanda, mante baradiasa koda bae, menta baradiasa kula bazigedaya, menta bae kelika talando robosha liga baya masata kaya dabosha, mente te baladianta kora masikendiata kabasha talabosa, mente baze katela mazuga da baradabosha lianda kola masande, yeketele bosha riga basata kaya dabosha. The God of Jephta, the God of Jephta, the God of Jephta, the God of Jephta. Makamurangarira Mwari, nyanga adzingwa mumushane hama, waenda kunzvimbo isina chirevo, asi maiva nechirevo neupenyu hwake. Ndinotaura nyasha, ndinotaura favor. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kuda kwenyu kuitwe muupenyu wangu Mwari, kuda kwenyu kuitwe muupenyu hwehama dzangu Mwari, zvavasingagone kushandura kana kuchinja, imi Mwari munozvigona, imi mutsvene wakatendeka. We thank you Lord, we thank you Father, in the mighty name of Jesus. So in life hama yangu, there are things that are beyond your control, zvausingagone kuchinja, zvausina kubvira waita, but zvakanamirwa pazita rako saJephta kunzi mwana wechifeve. Iye Jephta asiri chifeve, asi kudenga kuna Mwari. Kudenga kuna Mwari une nyasha, kudenga kuna Mwari une nyasha, kudenga kuna Mwari une nyasha, kudenga kuna Mwari ane tsitsi. Baba takupai mbiri nekukuremekedzai. Ngariongwe rikudzwe zita renyu rinamatwe Baba, mutsvene wakatendeka wamasimba ose okururama anogona. Take all the glory, take all the praise, take all the honor. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. God mweya wekukanganwa kuti kune kwakabviwa Mwari akatibvisa nenyasha, unoraramika muvanhu. Chimboona spirit yaunga uinayo, hati yaunga uinayo pakunamata uri rova. Chimboona spirit nehati yaunga uinayo pakunamata zvinhu zvichinetsa. Chimboona pamavambo ako
nepawawa nhasi nehati yeprayer, chauraya prayer life mauri chii? There arose a spirit inokanganwa Joseph. So ndaunza reminder mulife mako, usakanganwa Joseph, usakanganwa Joseph. Joseph chii? Mwari zvaakakuitira munguva yenzara ndiye anoda futi kunamatwa munguva yekuguta. Asi ndoda kupa reminder kumunhu ane zvakanaka zvaari kuitira vanhu, zvakanaka zvaari kuitira vanhu. Taane vanhu vanova mapublic hero but vari maprivate failures. Kogoita vanhu vanotiitwa semafailures mulife but privately vari mahero. And I'll give you the example. Pane nguva yekuti iwe safirstborn, kunyanya kuma firstborn, waenda kubasa wakadzidzisa vaning'ina vako 2 kahanzvadzi kako, baba varipo mara havasisina kuti baba varipo, but you want to chip in kana kuti vakashayika. So unotanga nekuendesa vana 3 kuchikoro, uchisapota mama kumusha, right? Period iyoyo yavararama kusvika vaning'ina nehama dzabva kuchikoro nehanzvadzi vanotanga kushanda. Ava havana burden serako, so ava vanogona kutenga mastands vakadzimba. At the end society inobva yati kudii? Mukoma wacho haana musoro, ane makore ari pabasa, haana imba, asi munin'ina wake uyu akatotenga stand akavaka imba. Society inodaro. Why? Because haigone kuunderstanda private life yenyu as a family. Inongoona the outside. Zvokuti munin'ina akasava neunderstanding anojoina maenemies pakuseka mukoma, kuti ashuwa mukoma une makore achishanda, havana imba, ini ndangoshanda mishana ndatotenga stand ndakavaka imba. Chakaita kuti mukoma vanonoke kutenga stand nekuvaka imba, vaiendesa iwewe kuchikoro, vaichengeta mama kumusha, zvausina kubvira waita iwewe, zvokuti mari yavakashandisa on you yaikwana mastands kana 3. Mulife usajaje munhu achinzi akashanda stand aibata mari but haana kuvaka kana imba, usati wanza the other side yekuti zvaaibata mari aimboita nezvo. Tine vanhu vanokoshesa upenyu hwavo kusvika palevel yekuti ari firstborn mari yese aibata, akadzidzisa vaning'ina, akachengeta vabereki. Munin'ina haana mubereki wokuchengeta, haana mumwe munin'ina wokuendesa kuchikoro, ndiye akatanga kuvaka imba. Vanhu mufanira kuti ane musoro, which is not fair. Uyu mukomana uyu dai mari yaakachengeta vabereki nemari yaakashandisa kuendesa nin'ina kuchikoro, aida kutenga stand yaikwana, but akakoshesa vanhu. Uyu munin'ina abereki ari paplatform yekuitirwa, ndokubva atenga stand akavaka, onzi asi mufanira kuti ane musoro. Life iri unfair baba. Unojajirwa dzinhu dzawaita zvakanaka but vanhu havazvitarise. Vanoshanda pamwe chete neumwaka, une umwake zvavainazvo, vari pasame company but havana masame challenges. Sapinde pressure nelife. Vamwe vanoshanda navo vane mota, vane dzimba, iye haana chaainacho, vanoshanda same company, same salary but havana masame problems. Vamwe dzakatimirira dzakawandisa kudarika dzenyu. Izvamba takakura tiba akati sign yekuti nderake kureuka, ukanzwa rarema unongotura kubvunza bishop kuti hamuna kuzotopa here chimwa, nokuti iro randinoda racho raJesu. Akati uisign yekuti nderangu, the burden is light. Unosati kune vanhu varemerwa nechechi zvekuti havachada kunamata, varemerwa namufundisi kwete nemwari. Christmas ya baba, independence ya baba, ne independence ya kumara. Vanhu vanoremerwa, birthday ya munhu wamwari, Christmas ya munhu wamwari, independence futi, Easter yake. Zvino madzimai taura zati aida kuenda manje, mafoti ari kudiwa nditoriwo 40 pachangu. Mwari kutoruza uninye mafoti. Amen. Samuel was ministering to the Lord under Bishop Eli. 1 Samuel chapter 3 verse 1. Verse 7 says, and the word of the Lord was not revealed to him.
So pane danger ndepekuti you don't know God, but you are already in the house of God. You are already serving in the ministry. Yet the truth and the knowledge concerning God is not yet in you. Izvozvo zvine danger yekuti ukava nemunhu waMwari asakasiyana naDenga. Eli is a great man, we need to thank him. Nokuti nyamwe Samuel aimhanya kuna Eli. Eli haana kuzvikudza kana kuda kutora position yaMwari. Akati usapote uchiuya kuno, Mwari wacho akutaura newe uri muno. Problem yegeneration yedu tinoramba tichimhanya kuvanhu vaMwari. Vanhu vaMwari havachatidzidzisa Mwari kuti apota achitaura nesu. Eli ari kutoti kuna Samuel, usarambe uchimhanya kuno, wangu ndiri mufundisi wenyu tiri pachechi. But Mwari uyu ndiMwari wekuti anogona kutaurawo newe. Ndosaka akushaedza asina kubvira anditi taura nemupano. Saka inzwaka Samuel, chidzokere unovata masaidhi pareka. Vakakudana unoti muranda wenyu akateerera, taurai. But munguva yedu tikangoziva kuti uri kumhanyira kuno, unosva uchimhanyira kuno. Teaching yekuti munhu ari neukama naMwari, anamate Mwari, anzwa Mwari, hakusisina. Unotoona vakaungana pachechi vachitsvakamirira anonzwa Mwari. Kunzwa Mwari haasi magifts, iright yako nokuti uri mwana waMwari. Amen. Kutaura naMwari, kutaura nababa wako. Haasi magifts, marights, ikodzero dzevana vaMwari kutaura nababa wavo. Saka vanhu vakasadzidziswa the voice and the language of God, vanoramba vachimhanya kuna. It's good to have a man of God, but don't replace